Pana patroona kuti vanhu vanouya vachibatikana, vanhu vazonyatsa kuvhurwa kuziva nokuda kwechitiko chinoitika pamusoro pekukomishina kana the official opening yakaitika aiwa the VVIP section yeState Pavilion official opening yakaitika aiwa paRG Mugabe International Airport. Vanhu vachiti aiwa this thing chakaitiwa kuti the regime ikwanise kuluta ma-state funds kana ma-resources achibuda munyika yeZimbabwe. Tipinda panapa munawo tinoona kuti vakomana ve-Airports Company of Zimbabwe vanobudisa nhoo yanyu kwachinzi VVIP State Pavilion official opening. His Excellency Comrade Dr. E.D. Mnangagwa officially opened the Zimbabwe VVIP State Pavilion, the RG Mugabe International Airport on 22 August 2024. The keenly anticipated event was graced by international dignitaries and other government officials, signifying the importance of this timeless fortress. Vanoposta mapictures amuri kuona ayo, but sezvamuri kuona muri Zimbabwe, this thing chinomodify. Tinoona kuti yes, this move raitwa nemutungamiri wenyika kana negovernment zvinoita kuti kunyange vanhu vanenge vachiita matrips avo mainational trips vachishandisa ma-aeroplanes vanoona kuti aiwa airport panyika yeZimbabwe yakanakisa kwazvo. But we are seeing kuti ma-citizens they are complaining kuti mukunaka kwazvo, what is it adding to the national interest? Hazvisi kana kumboudza chokudya kana chokufuka kune vagari vemunyika yeZimbabwe vachiti izvi zvinhu zvinofanira kuadresiwa kuti yes tikona mamillions ari kubuda achimodify this VVIP kana the RG Mugabe Airport, but tikona sevagari vemunyika yeZimbabwe vanhu they are grappling to any living munyika yeZimbabwe. Toona kuti pane zvinhu zvakatowanda kana se kukatarisa parenyatwa hospital kunodiwa equipment, kunodiwa machinery inoita kuti vanhu vakwanise kuwana maternity kana ma-operations anenge vada kuita kuti aite smoothly and successful. Toona kuti with those money they are using, they can easily use it to commission kana to invest kune those areas. Toona kuti nyika yeZimbabwe yakariwa this drought. Such issues need to be addressed, but vari kuyanova vachikritisa vachiti why is it the government iri kuuya ichiita ma-developments pane zvinhu zvakadai so zvatoona kuti hazvitombo add any value kana any cent kune mugari kana citizen weZimbabwe. Chimotize mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko awa penya comment section medu. Musaka no subscribe.